Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Dina moponesi ano shamisa ano ndishamisa ini ano ndiwiga mubakore dombo kunenzi ziteru faro ano ndiwiga mubakore dombo rino visanyo taese awiga upenyo murudo rwake ofu kizanderu oko ano ndifukiza ini ndinda muponesi ano shamisa ano rerutsa mitoro ano ndimisa handi zote neki ndiye ano ndipasimba ano ndiwiga mubakore dombo rino visanyo taese awiga upenyu murudo rwake ofu kizanderu oko ano ndifukiza ini nguva dzese ano ndikomborera ndozadzwa nembiri yake mbiri kuna Mwari ndomuimbira ndiye mununuri wangu ano ndiwiga mubakore dombo rino visanyo taese awiga upenyu murudo rwake ofu kizanderu oko ano ndifukiza ini kuti ndapfeka mbiri ndozokwira tokumba naye makore ruponeso rudo runoshamisa toimba tese kudenga ano ndiwiga mubakore dombo rino pisanyo taese awiga upenyu murudo rwake ofu kizanderu oko ano ndifukiza
zaidi. Anondiwika mubakore dombo lino visa nyota yese awiga upenyu murudo rwake ofukizane ruoko rwake anondifukiza ini. Toda kutenda Mwari zvekare nenguva ino yatipa. Tichadana vaganyani zvekare. Revelation chapter 2 verse 8. Nyorera mutumwa wekereke iri paSimina uti, zvanzi naye wokutanga nowokupedzisira, wakanga afa akararamazve. 2. Ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako. Yes. Koma, open bracket. Yes. Asi uri mufumi. Close bracket apenza. Muri kuwamitikiro nyaya panapa. Zvanzi ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako. Ndobva paiswa mabrackets manje naMwari. Zvikanzi asi uri mufumi. Mavonero aMwari akasiyana mavonero ako. Ndo chikonzero chimwe chatinacho nhasi. God's perception is different from a perception. Ndo zvichaita kuti titsungirire kusvika kumagumo ikoko. Muripo here vana vaMwari? Ndinoziva urombo hwako asi wakafuma kwazvo. Saka nhasi hatisi kutambira kunze kwebracket, tiri mukati meinai nemabrackets. Mavonero ako aunozviita akasiyana nemavonero aMwari. Takafuma. Ukatarisa vara rinoshandiswa richitsanangura poverty muchiGreek, pane mavara maviri anoreva nhamo muchiGreek. Pane rimwe rinonzi penia rinoreva nhamo futi iroro. Poita rimwe kudana kungasiyana nemhaka yekudana kwavanoita vamwe, but vamwe vanoriti Persia rinorevazve nhamo. Inhamo yekutoshayiwa zvachose, inhamo yokuti kana vachitoti nhasi tawana rusavi vanogona kunge vane nzungu kana 7 dzokukanga, vachiti musuva umwe nebandi rimwe renzungu kunobhajetiwa. Mai vanenge vari headmaster, vana vakagarira ndiro yechikafu, vachiti vakawana matemba unonongegwa ako uchizwa muroho wa left akaverengwa vapima nomusuva kuti zvinobhalanza here. Nhamo yepeni yamanje inhamo yokushayiwa zvinofadza, yokuti munhu une chingwa asi ari kuti hapana majarini, icho chitovapo. But shoko rinoshandiswa panapa papoverty iri kurevwa pana Revelation 2 haizi penia, nhamo yezvinonaka nezvimwe zvinongoita kuti upenyu hutapire, but nhamo inorevwa inhamo yePersia. Zvikanzi iyewe Simina iwe une nhamo inotyisa kudaro, bracket rati uri mufumi. Unoziva wakataurira munhu wakadaro kuti uri mufumi, so akazvitarira unodesa chakonana newe. Asi kuti Mwari pane zvaanoona pauri zvausingavoni iwe, pane zviri pauri zvisingavone kuna nehama dzako. Nhasi tiri kuda kuburitsa pfungwa yaMwari kuti Mwari ana mavonero akasiyana. Kana akakutarira une mavonero akasiyana. Iwe unozviti uri murombo, unozviti hauna, unozviti handibetseri. Let God redefine you. Rega Mwari akudefine. Ende patichabuda panapa iwe neni ndinokumbira tochinja kunyange step yamafambiro. Hatidi vanhu vanofamba vakangokomba segangauta. Toda kuti uchifamba manje swing your arms, chest out, stomach in, showing life. So kungo apologize zvipere. Kana akazvitarira unozviwira urombo zvinotyisa. Shamwari zvimwe zvawakashaudhiwa nomusikana wayo hakuzi kuti problem ndeyake. Atoshamisika kuti unotidire iwe, ini ndisingadiki. Izvo unotorevesa. Saka nhasi toda kuti vanhu vaMwari vauya kuzonza shoko raMwari vapiwe value yavo naMwari, nokuti Satani muchepesi wavanhu. Unoda kukuzvidza kuti usare wavabepa, akanganise stimu yako, akanganise chimiro chako, kuti utsvage zvimwe kuda zvingakupavo ungwaru. Iyo ndo reason inoita kuti vanhu vasutembanje nokumadoro. Noti azvitarira wabona kuti kungwara uku kuda kunoda utsi, ndingwarevo kuda ndingafarigwa muraini. Kuzviramba womuudza kuti utsi hunokanganisa mapapu, oti zviri nanobetserei mapapu, ini ndakapusa. Nokuti Satani unenge amuudza kuti wakapusa, imwe ungware. Amen. Ndosaka Mwari vachitaura nekerekeka vachiti unozviti uri murombo asi wakadi nai wakafuma. Unonzi uri benzi, but Mwari kana vakakutarira vari kuona a daughter of Zion. Uri problem kuvanhu, but kuna Mwari uri project yake. Ende wakasvika munhu ane project yokuveza durika, kana richiri danda unoti unopenga,
vadidzoka mangwana. Sarega vanhu vakomente Mwari vasati vapedza. Ukasvika panogadzirwa tara vanoti vari kuchera makomba, but chisvika vapedza. Uri chidhakwa but uri project yaMwari. Waimbomwa masikati 7 nhasi wadzoka pa5. Don't worry. Saka mavonero ako aunondiita ashanduke kuti payasvika nyaya yacho pari nani une vakadzi vashanu waimbova ngochani uyu Mwari ngavongwe iko zvino ndakunamata kurijiswa kwavo manje paungochani ndabva kutsanya kwarelax. Saka mavonero ari kuita Mwari pamusoro pako usazvirula off so fast. Tiripo here vanhu vaMwari, mavonero aMwari akasiyana namavonero ako. Iwe usarula vanhu so fast. Chero zvimwanana zvazvabwa namai vamwe hazvisvunuru zuva rimwe, vanoziva kurera mga. Chimwe chozosvunura after vhiki, asi zvose ndezvamai vamwe. Chongotsvangadzira mukaka chiripo, but chichakura chigoukura. Mwari dai atibatsira. Amen. Tabva nhasi tina mavonero aMwari anoita pamusoro pomunhu. Ndo timboenda pacase study yedu iri pana Marko chapter 11 verse ya 1 kusvika verse ya 10. Timbosangana nechimwe chakazvidzwa ipapo, tozoona Mwari achiedha value ichocho chaifunga futi kuti chakazvidzwa chatichaverenga. Mwari ndobva azotichinjira nyaya pamabrackets akaita practical yakasimudza chakazvidzwa chikava chakakudzwa. Kana Mwari akazviitira kune chatichaverenga angatadza sei kuitira isu? Mwari vari kuti aiwaka unoti uri murombo asi wakafuma kwazvo. Ende kana Mwari ati redefine so, kana Mwari ati define, hapana chichatiregesa kutendeka kusvikira parufu, nokuti watipa chinzvimbo chapamusoro chatisina kupuwa navabereki vedu, chatisina kupuwa namaticha edu. Vamwe takasiya mbiri pamambo yobudofu apa, but Mwari kana akakutarisa haadi kuti unoziva alphabet nekuti akuponesa. Vamwe patakabva takasiya mbiri womudzenga, but Mwari wokudenga kana achikutarira anokutarisa like a potential candidate inofanira kuponeswa. Famba. Marko chapter 11 verse ya 1. Marko chapter 11 verse ya 1. Jesu unogamuchirwa paJerusarema. Jesu unogamuchirwa paJerusarema. Vakati vachiswedera Jerusarema paBhetifage reBhetania, pagomo remuOrivhi, akatuma vaviri vavadzidzi vake, ndokuti kwavari, endai kumusha wakatarisana nemi, chiendai kumusha wakatarisana nemi. Pakarepo kana muchipinda mauri, mira masimba, vatarisa Jerusarema ndi Jesu navadzidzi. Jerusarema haizishurugwika, ndoranga riri capital city. Vambopedza kufamba kwose uku naJesu, kuzviguta kuna ana Bhetani, kuSamaria kwakasangana nomudzimai uya patsime, wafamba kwose. Zvino yasvika nguva yekuti vachipinda mucapital city. Jesu ndobva ati vakomana mirai, hatingapindi muguta nokukurumidza, pana asipo. Ndobva atuma 2 kuti vandodana asipo. Moda kumunzwa ari kumisa vanhu kupinda muguta. Ipame futi masimba. Vakati vachiswedera Jerusarema, yes, paBhetifage neBhetania, yes, pagomo remuOrivhi, papo akatuma vaviri vavadzidzi vake manje. Akati kwavari, endai kumusha wakatarisana nemi. Endai kumusha, kwete uri kure, wakatarisana nemi. Pakarepo kana muchipinda pauri, muchawana mhuru yembongoro, yakasungirirwa isina kumbotaswa nemunhu. Muisunungure mugouya nayo. Kana mauya nayo topinda. Uri kuware chiri kudileisa vanhu vakuru kupinda. Kana pane mhuka inoburombo idhongi, charo iro dai wairibvunza kuti iwe dhongi unozvivona sei iwe, rinotokutaurira netaipi yekugeza kwaro kuti haisutisiwa nadhongi, rinomburuka mundotaka pabhafu kana richigeza. Harizvinetsi. Mwari ari kuda kudefine dhongi. Iwe dhongi unoti uri murombo iwe. Today is your day. Hallelujah. Nhasi zuva rako. Amen. Sevhesi yataverenga pasimna, unoti uri murombo une peshiya iwe, but hauna kudaro. Mwari waida kundoisa mabrackets pamberi pefungwa yedhongi kuti unokosha iwe. Zvikanzi vakomana, unoziva ukaverenga bhuku dzavanyori vehistory vaJosephus vachitaura view yeJerusarema kana vari pagomo remuOrivhi, vanoti kana uripo Jerusalem, especially the temple, yakakwenenzverwa ichivaima ichibwinya. Kana kovira vanotiwo kana maranzi achirova pamusoro pedhumu,
achidzoka kumeso wako uri pagomo, hauoni sokuti iguta, unoona sokuti imvura. It's a golden sea. But vakuda kupinda mutawedi, zviri kunzi tu vadzidzi, ndofunga Peter wanga ari pa, chindai mundosunungura, kwete mbongora, asi chii? Mwana wembongora. Naziva street kid ka, ukaona pazvidzwa baba kuzoti mwana amupo vana vaMwari, dhongi rakazvidzwa kuzoti mwana wako. Kona street kid ine nhamo kuzoti kana iri baba kumwana wacho. Zvikanzi indai mundosunungura mbongora, muuye nayo pano. Famba. Verse ya 3. Verse ya 3. Kana munhu akati kwamuri, munoitireiko kudaro? Muti ishe unoida. Famba. Pakarepo uchaitumira zvepano. Ndichatsanangura. Famba. Vakaenda vakandowana mhuru yembongoro yakasungirwa sezvawakareva. Yes. Pamharadzano dzenzira vakaisunungura. Ipapo vamwe vakanga vabirepo vakati kudini? Vakati kwavari, yes, munoiteiko zvamunosunungura mhuru yembongoro? Yes. Vakavaudza sezvavakarayirwa naJesu. Vakavarega. Vana vaMwari muripo here? Iwe unozvita ubetseri. Ndiri munhu wedoro hangu, kondirega ndife ndakadai. Zvino ndichagodii? Nyaya yakangokanganisika, makuriro andakaita. Kana gena racho richiuya regai ndife. Hai, Mwari vari kuti hai, wakafuma iwe. Amen. Zvaunofunga pamusoro pako handizvo. Mwari akaigadzira example iyi paakapinda muJerusarema manje. Ndiri mungoro yeng'ombe. Zvaide zviri nani vokuti Jesu Mwari apinde ari mungoro yeng'ombe, handiti? Kana kuti apinde ari pabhiza, kana kuti apinde ari pakamera, zvaide zviri nani. But Jesu unoti aiwa, vakomana chimbomirai, endai mundosunungura mwana wembongoro, dhongi. Jesu unotora dhongi rangaitozviziva. Unoziva nhamo yedhongi haiudzi munhu, iro unotozviziva. But Mwari akati I want to redefine a donkey today. Chinonzi dhongi imhuka isina njere, kwete dzakawanda, haitorina. Gonyeti richiuya iro riri patara, renge itorovera gumbo mutaraso, richivuchira nezveve. Iroro rakapusa kudero ndo rakanzi naJesu hatipindi neng'ombe muJerusarema. Ndoda kungoridefina dhongi iroro kuti zvarinofunga handizvo zvariri, kwete zvarinofunga iroroga nezvarinofungirwa navamwe. Dhongi hameneko zvinoranga risingaiswi pabhuku rezvipfuwo. Parinyogu unonyora ng'ombe dzako, usaita mashuro akundorovora nedhongi. Bwa unogona kurayira vakarahwa, kwete dhongi. Mwari ndobva ati aiwa zvindoda kukutaridzai kuti I can redefine. Kwete chinoti chakapusa, chakatopusa in fact. Vanodzidza agriculture, manure yedhongi is the worst. Zviri nani kurega kuisa mufudze pakisa wedhongi, unopisa zviyo. Debwe raro haribetseri, paroad rokonzera disaster. Kuagriculture hariverengu. Vanhu vanotumidza madhongi mazita havazvinetsi. Ndotofunga kuti madhongi ose omuZimbabwe kudana mazita kana 4. Ukandiudza rokwenyu ndo rine rokwedu, havazvinetsi. Munhu une ng'ombe 60 unodzipa mazita akasiyana. But dhongi havazvinetsi, ose omuraini anongoshiya mazita ose matatiwa rimwe iro zvatopera. Ndiri kuda kupai pfungwa yedhongi kuti Jesu ndo yaari kuti hai wandoda mbongoro iyoyo ndiidefine. Vhesi yedu yarikuva zvakazarugwa, unoti uri murombo iwe, asi wakadi nai wakafuma. Pavakauya nedhongi kuna Jesu dai rainzwa, but inofanira kunzwa kamusika achitaura. Jesu achizevezera kwariri mumazizhevaya kuda wakati iwe unoti uri zidhongi, uri benzi, asi wakakosha. Rikatarira so, rikati check me out, mombe muripiko, inzwai zvandaudzwa nomusiki wangu. Zvawandiudza izvi handina kuudzwa nomunhu akanditenga, ndaudzwa nomusiki. Handina kuudzwa nomudhibhisi, ndaudzwa nomusiki. Check me out, step yatochinja. Kana musika andiudza izvi, charakati ndimanye ndichijamba nditakure masaga 20 ndotomatakura, because handiudza zvinokosha. Mwari kana akuudza kuti you are special, it's easy to die for him.
zviri nani kutendeka kusvika parufu nokuti musiki wako has redefined you. Usateerera zvavanhu. Vanhu vanose vanhu mumupanda. Chero kuchipatara panonzi special ward kwetambombera. Vose vachigwara neflu imwe. Chero mundege pane vamwe vose pane kubusiness class. Ndo zviri vanhu ka. Pane kwaivhini, pane kwaScott, pane mamikiri muya, koita pauya hote. Vanhu vanoda kuzama kupa vanhu mupanda. Unogona kuona sekuti vanhu ndozvavari pati pamberi paMwari. He redefines people. Amen. Achivapa status yavo chaiyo. Nozviti uri murombo iwe. Asi wakafuma. Wakafuma. Uri kundinzwa here? Kana pakazvidzwa baba kuzoti mwana ichi chimwana charoma chachangoti samuke kuti chaigona kutakura Jesu chidzoka masimba uwe story yedhongi. Vhesi ra7. Pamusoro mbijana. Vakaenda vakandowana mhuru yembongoro. Yakadini? Yakasungirwa kunze pamukova. Yes. Pamharadzano dzenzira. Munowa here utsinye hwavanhu? Vakaisunungura. Varidzi vembongoro iyi kuda varidzi kuda vai vakangobata mbongoro yaMwari ndokundoisungirira pamharadzano dzenzira. Ndokubva vairinda. Ukatarira nyaya iyi kwavakatozobvunza vanga vakarinda kuti vavone unoidii. Verenga masimba. Vakaenda vakandowana mhuru yembongoro yakasungirwa kunze pamukova. Pamharadzano dzenzira. Vakaisunungura. Vamwe vakanga vamirepo. Vakati kwavari, munoiteiko? Munoitei zvamunosunungura mhuru yembongoro? Hapana wakavhunza ichisungirikwa. Vanga vakanyarara sebhutsu. Vakairinda yakasungwa. Pakangotanga nyaya yekusunungurwa kwemhuru. Zvikanzi munoitei? Munoitei ari zishoko rakareruka ka iri shoko rezvibhakira. Unoitei? Ngotarira mbavha iri kuba mugaraji mako. Unoitei? Kanzi tadizga zvamunosunungura mhuru. Koma mangoirinda iri pazhira. Pamharadzano yakasungirikwa. Kuti uti inoinda uku kana uku haizikamwi yakangosungirikwa. Nechitambo kuda chahafu mita inongoti apa mbijana. Apa mbijana. Vakangoirinda vachitamba tsoro yavo. Vachimwa mahewu avo. It was fine yakasungwa. Kani kutaure mwana mai vangu. Vanhu vanofara vakasungwa nezvakakusunga. Nokuti unovapa nyaya. Havafariri kusunungurwa kwako. Ukasatokoshesa kusunungurwa kwako, hapana uchakusunungura. Because paunosunungurwa watova musungo enyo wakutoofenda vamwe. Vanofara kana warambwa nomurume. Ndopaunoona vana vatete nevekure. Pandakawa nyaya yakakuwira. Vanosangana. Shuwa mwana zanzi yangu. Amen. Ndangoti ngozokumburana. Vanouya. Asi paunoti uyaiwo ndatengerwa mota nomurume. Atakabatkana. Kuna anniversary. Avavuya asi pamariro vasunga zvituko kwafa murume wako. Paanniversary vakauya. Asi kuzokuchungamidza muuchirikadzi. Negwesero achiti wainyanya. Unoona masungirigwa acho anenge akanaka so masungirigwa kauchisungirigwa so vanenge vachikusungira vachitaura newe zvakanaka. Voti shi voinda. Inzwa kunaka kwamazita efodla. Kwai Pacific. Unova kuti Pacific. Pacify. Inoona kunyaradza. Kingsgate kubvira gedhe ramambo. Handiti pinzwa mugedhe ramambo. Everest. Unoona wakagara wakadii. Kazorora. Zvino iko zvino. Dhora hauchina manje. Ungapazorora. Iyo have yotemesa musoro. Haudi piritsi unoda butsi hweEverest. Apa dhora hapana. Ndopaona kuti vanhu vane utsinye. Siya vasungirira zvavo. Kavasungirira vanorinda so vachiona so. Yawakadzidziswa yedoro iyi. Vakakusungirira. Vakatoinda. Vakutengeri futi. Vaikutengera vachikudzidzisa kurimwa. Ndokusiyapo manje. Vakomana vangoitira 1. Vakakudzidzisa nyaya vakomana vakawanda. Vachikuzarurira, vachikudodonyera windo, vachikuzarurira. Chinzi endei. Ko zvinobata matwins asina mutupo. Usatsumwaira uri ipapo. Ndine good news newe. Amen. Hallelujah. Usatsumwaira uri ipapo. Usatombotsamwa ukabuda ne good news newe. Gara ipapo.
Mwari ari muprocess yekukuridivhaina. Mira ipapo ndobva randotogwa dhongi riya, ende zvanzi vanhu vacho vakatovhunza, unoziva pariri dhongi pacho pazadzi pamharadzano, indecision. So munhu wetii, so munhu wedoro dzotanga dzamwa tii sati dzaenda kubhawa, chirega kupedza tii yavana dzoida futi usabuda. Amen. Mira zvinopera nhasi. Ndiri kutaura somwe wenyu. Amen. Ndati street kid ikaona gaba rine chingwa, bhini rine chingwa, yava headmaster ikauya kuzotora mama street kids ikanzwa komana taona apo pamachaina apo paiswa chingwa chimwe chakanaka ipapo. Street kid chitunganwa mama street kids vachiinda kubhini rine chingwa, yava headmaster, yava manager. Ndati atina kusiyana, ndinongovawo street kid pamwe chete neni. Pandakaona bhini rine chingwa, ndakaona Jesu unoponesa. Aona kwavaimbi vachimba, dai asiri Jesu wakandisunungura, ndiani waizondiona? Vadhara vobhonga, hapana waizondiona. Dhongi richindwa naro, dai raimba raine richimba iyi kuti dai asiri ani nayo, dai asiri Jesu wakandisunungura, ko ndiani ko waizondiona? Muprofita wako haadi kuti usunungukewo, ndiwo unoprofita usavika magarikuri nemabhurera nezvimirero zvokurapwa zvisina basa kwakuti upore chifuva. Tinogura chigumwe chidoko chegarikuri, wotarira kumabvazuva, ropa regarikuri rinodonha ruviri muchivharo chinovhara bhotoro ramazowe, wombotenderera garikuri racho hauchati nekugara naro, worikandira seri kwamucheka womuprofita. Unofunga kuti muprofita wako unoda kuti usunungukewo? Kana achona wauya kwandakarota gomba dema, zvii zvinodikamwa huku chena netema, ibhurera neichibhoika, wasuva chikeni makaya, hapana unoda kuti usununguke. Ndosaka vachikupa dombo, ndakambotaura nemi, dombo rinoshandei? Jesu wakarapa neparisoni, wakarapa nemvuro, waifamba nemabhauza, kukurivadza kuti urape wakasungwa. Ende nditaure newe, vose vanoita izvozvo nhamo hadziperi. Ukaona warutanga gwavamukine n'anga nevaprofita venhema, ndoratova basa kuzadza mbiya mumbangu vakaisa maruva mavhasi. Satani ungagwiswa nembiya inotsikwa nechimbudzana. Havadi kuti usununguke, havadi ungasunungurwa nomucheka, havadi uri kastomaka. Hauna kuwa chechi yaunopinda yekuti hanzi mukangoibuda zvinodzoka, zvinenge zviripi? Jesu ana wakasunudza akazodzoka futi. Torovaya maperembudzi vakaporeswa vasina kuzoya vachitenda, vakangoenda vatosimba vakanotamba bhora kumusha kwavo. Ndiwo anoti kana mukangobuda inoi zvinodzoka. Ende unongofa uchiita izvozvo. Mchana chaenda kuchikoro chavona blackboard rakasviba kuti tsva, dzoka zvanzi zvoda kushandirwa futi. Nevabereki vachadi kuonekwa kwandi vanouya novuroyi. Tabasa rokukwidza vabereki BP, vamwe vachikwidza vabereki ndege. Kusungwa, verenga masimba. Vakaenda vakandowana mhuri yembongoro yakasungirwa panze pamukova. Famba pamharadzano dzenzira. Famba vakaisunungura. Ndokuisunungura. Vamwe vakanga vamirepo. Vamwe vakati kwavari, munoiteiko? Zvamunosunungura mhuri yembongoro. Vatomira nezvibhakira votoda. Maitei? Zvikadzi chii? Vhesi ya 6. Vhesi ya 6. Vakavaudza sezvavakarayirwa naJesu. Zvokuti chii? Vakavarenga. Zvokuti Ishe unoidi nhai? Unoida. Tiri kusvika kwakasungirirwa vanhu kumbanje, tiri kusvika kwakasungirirwa vanhu kune zvokunamata masvikiro navavuki, tichindoti nezita raJesu, Jeni Mwari wako unokuda. We don't care a cacophony of voices from the devils. Dzinoti munomutorereiko? Hamuzivera kuti ndosvikiro ravatete. Vatete vapi vari madhimoni, vatete vakafa. Ishe vanokuda. Waneta kumpeya usina Jesu, wakakombwa namadhimoni akamonera pamari yaunokora. Chinguva ukakora 20 years, hapana chinotaridza kuti wakasevenza. Uchingoenda kun'anga, uchienda kuvaprofita, bhaibheri riri kuti panapa endai mundotora vakadaro, muti nguva yekusunungurwa yasvika yokuti uronge pamwe chete naMwari. Dzakasevenza 30 years hadzinongotama nechingoro, dzasingakori nzungu, dzaikora mari. Rodhi yadzonyaya kuziva ndeyechipingi, vamwe vachiri maminda dzairimwa misana nenyora. Ngodai muvenge wadai musamboona panapa, sununguro yasvika. Amen.
shamwari Mwari vanoziva nhamo yako mukomana. Autozvidivo zvaunoona usiku zviya uri machira mufoni mako. Unosunura. Ende zvakakuhaka autogoni kurarama usina. Zvakatokuhaka. Ndo Mwari vari kutofanira kusunungurwa. Amen. Amen. Sunungurwa. Dora autoridi rokurutsisa, rokupedzera mari, rokurovesa mukadzi. Mwari vari kuti ndai mundotaurira chidhakwa muti ishe vanochida. Amen. Ngachiuye pano uvone zvandichachiita. Unoti ndiri murombo asi wakafuma kwazvo. Amen. Mwari ari kuti redefine mavonero ako pamusoro pako hazo mavonero ari nai amwari pamusoro pako. Ndobva vabuya nembongoro famba shamwari. Ndobva vaita sei? Famba tinakipo. Vamwe vakanga vamirepo Vakadini? vakati kwavari, Famba. munoiteiko zvamunosunungura mu? Famba masimba. Vakavaudza Vachiti. sezvavakarehwa naJesu. Yes. Vakavarega. Vesi ra 7. Zvino vakauya nemhuri yembongoro Apa pandinodapa ndokuuya nemhuri yembongoro kuna Jesu. Vakakandira nguo dzavo. Kukandira nguo dzavo kuna Jesu. Katiwa. Vakakandira nguo dzavo pamusoro payo. Akagara pamusoro payo. Kukandira bhachi kuti dhongi ripfeke. Dzira pazasi. Vazhinji vakakanda chii? Vazhinji? Yes. Vakawarira nguo dzavo panzira. Panzira. Navamwe mashizha. Vamwe vasina hembe dzakawanda. Vakazvinotoita seko ndikuruveri ndoroga ndodiniko. Ndobva vamanya kusango. Kundouya namashizha. Vanga vane mabhachi nevhesi. Vakakurura. Pakanamatiwa vanhu vane zvifuva zviri pasi. Vawaridzira dhongi. Mwari ari definer. Hallelujah. Wanga vasingagoni kundoriwaridzira riri kusango richifura. Waindiwa nekwasabhuku nzi unopenga kana une mushonga. But parakabuyiwa naro kuna Jesu. Hallelujah. Jesu akati dhongi mavonera unozviita iweka. Handizvo zvauri mufana. Okay. Dhongi. All right. Ndakuda kudefine manje. Tarira vone vakuru vaprista vachiuya namabhachi. Dhongi rikati thank you Jesus. Hallelujah. Kandombonzaniko ini rikakuma kudana ng'ombe dzose zikanzi uyai muone. Uyai muone vakomana. Imi bhata mairamba imi muchiramba debwe rangu. Uyai muone. Uyai muone mbudzi. Uyai muone. Gwai. Come check me out. I am now a redefined person. Handina kuchinja, but ainda pamusoro pangu ndeandipa chiremerera. Unoti uri murombo iwe, asi hauzi murombo. Ari pamusoro pako. He holds the universe mumavoko ake. Is richer than you think. Kutadza kufuma ichoice yaMwari chete. But uri mwana waumambo. Hallelujah. Uri mwana waumambo. You are kingdom mentally. You are kingdom material. Ropa rinorana mukati mako is royal blood. Ndonokura uchovhundusikwa nen'anga. Gore rino hariperi. Ritarire kadhongi rakasunga tai. Dai raipinda chikoro rikanzi nyora the day I will never forget. Nofunga rainyora parakadla munda mamaijeni. Rainyora kuti zuva iro ndakanga ndakasungirikwa. Hallelujah. Shiri dzichirira dzichindiseka. Ndikabona varume vaviri. Vakatisunungura. Hallelujah. Vakati ndinodikanwa. Ndikati ndiri murombo ndiri dhongi. Handina zita ini. Debwe rangu harishandiri. Vakomana vakati unodikanwa. Pane zvaiswa mabrackets. Iwe unoti uri murombo asi wakafuma kwazvo. Uri special than ng'ombe. Uri special than kamera. Uri special than nyurusi. Wakatomirikwa. Watoti misa kinda kudenga. Bhaibheri rinoti vhangeri yomushe chaparadzikwa kumarudzi ose. Hallelujah. Kuti kuguma kugosvika. Kuda chikepe chokudenga kana chitima chokudenga. Iwo chingombeya uripo chisati chozara. Pinda tikwane tinde. Usambohla zvonzi bai chechi yakazodai kadi haiwa zviri nani kufamba wakamira. Dani kusara wakadii. Pindamo iginowa makuwa varimo. Ufambi wakamira tinosvika kumusha. Vakamira vakagara vari ku back seat. Rinosvika murenge mumbari rinorenga. Vanoburuka vose. Ndinofarira nyaya iri pa 3 shamwari. Verenga verse 3. Verse ya 3. Kana munhu akati kwamuri, Yes. unoiteiko kudaro? Yes. Muti ishe unoida. Asi uchadii? Pakarepo uchaitumira pano. Ndo pandinoda. Gara zvako masimba. Kanzi kana ndari pavalue dhongi ndichazoritumira kwamuri rachinja. Ndati kana wagadzigwa naJesu katindi newe kumba kwedu
tokudzosera kune vanogara newe kuti vandokuona. Toda kudzosera kwei kuvabereki vako ndokwanoda kudzosera. Ina handitendi muivhangeri yokuti ini ndiri baba vako iwona baba ini ndiri mufundisi wako. Ndoda kuti kana zvakuitira right Mwari vakuitira mushe, dzokera kuna baba vako. Nokuti para mavhangeri anoti kwai ini ndinda baba vako, mufundisi wa baba vako ndio wanofanira kupa. Zero rangu ndiri baba vako ivi, ndiri baba vaEbi naMatifadzi, iwona baba vako. Vanofanira kutonditenda uziwe ndi baba vako, kuti vanototi ndoda kuona mufundisi wakaparidzira mwana wangu, kwete kuti vandoda kuona mufundisi kunoenda mari yomwana wangu. Vhangeri yaramba uri kundiwa ivi, ndiri kutsamwisa vamwe wangu vafundisi muno vari kuti zvinotikanganisira kurarama kwedu. Aiwa ngatirarame nezvimwe. Amen. Dzokera kumusha kwake. Vari kwakatengera mufundisi mota mai vasina bhara, hadziri koshosha dzakadaruka. Mota yamufundisi namataira matsva, mudhaura namanyatera akare. Hati Jesu akaramba chipo chiya achiti kwaya ndichakutumiri mubereki because ndakabvisa inonzi koba. Kanzi hai chengeta mubereki wako, iwe chingobvisa zvakaregana Mwari chegumi nezvipi, chiinda kumubereki wako. Atovhunza paunoenda nembeu kuti zvakaitika sei. Mudhara wati ndakaparidzirwa narusukira, mudhara wati ndoda kundoona mufana yeye, mudhara uyu asina chinhu ane simbo ati mufundisi ndokutenda ino mwana uyu ndochengetwa, bhutsu idzi, bhachi iri, tai iyi, tirauzi iri, kwete kuti mudhara wako ndimutaridze kuti bhutsu idzi mwana wako, bhachi iri mwana wako. Iye akafuka zvisikipa. Harisi vhangeri. Rega nditendwe nenzungu namaputi, tokudzosera kumusha kwako undotaridza kuti wabatwa zvakanaka, undotaridza kuti vhangeri yava neimpact upon you. Kana dhongi rapedza basa ngaridzokere kumba. Mataura pastor, ndoda kukutaurira vanhu vaMwari, kana Jesu achinge aburuka muupenyu hwako, nyange ukavhaira ukataura zvimwe zvese, hakuna achakuwaridzira. Kana uchida kuona kuti uri ordinary dhongi, bvisa Jesu. Jesu akabva muupenyu hwako, ndopo uchaona kuti unonge uri ordinary. Ngatizive chinhu ichi, kana chinge taropafadzwa naMwari, ngatizivei kuti ndi Jehovha wakazviita. Tirege kuzviita vanhu vemanga-manga kana vanhu vakangozviwana nokuda kwavo. Tine dambudziko mazuva ano nengari yekudzidza. Vanhu vakawanda ndikaona chinge vadzidza havasina basa, even nevakavabereka. Akutora nechirungu nekumusha, even pamusangano wemhuri anenge achitaura nechirungu, akutoda translator. Ndiri kuvhunza kuti wanyanya kufunda zvokuti hauchagoni chichiona, nyange uri mhiri waakuchikangamwa iwe nechuwa. Kana uchinge waropafadzwa naJehovha, usakangamwa kuti kune kumusha. Even today usazvitarisira pasi nokuti uri dhongi nje, but Jehovha kana achinge apa pamusoro pako, you'll be different. Madhongi mazhinji achachiwa upenyu hwako nokuti Jehovha akange ari pamusoro pako. Ngarige kubva mukati muupenyu hwako, mhuri yako ngaitaure pachena kuti uyu mwana waMwari. Dhongi iri ngariparidze kuti Jesu wakanaka, andipfavisa. Kuna vanoverenga munoziva kuti rakanga risina kumbotasva kubva kare nakare, akapfaviswa naJesu. Varipo angari madhongi esango airimbinyuka achiinda mukati mesango, but the moment Jesus paakauya mukati meupenyu hwavo, pavakararama vana Kristu vakapfava. Vhangeri rinopfavisa, but vhangeri rinoendesa munhu kumusha kwake. Anotaura kuna Legion paakabvisa mweya yetsvina pamusoro pake. Legion akati handichasari ishe, ndoenda nemi. Kozvikazondidzokera anzi dzokera kumba kwako unoudza vanhu zvawakaitirwa naShe, number 1, nepawaitirwa napo. In other words, ainotaura zvaitiwa naShe, but how Mwari vazviita sei kuti vachuze iwewe pakati pemadhongesa. Unoona kuti madhongesa ana musana here? Sei Jesu achuza iwewe? Why is it Mwari wakachuza iwewe kuti ugare kutaundi? Ndi Mwari wakakunhonga pakati peruzevha akaunza mukati metaundi. Zvino kana uchinge waitigwa zvakanaka, dzokera kuhama dzako nekushamwari dzako, unovaudza zvakaitiwa naIshe nemaitikiro azvakaita. Oh, how I love Jesus. The best sermon that you can preach, it is the testimony. Zvawakaitigwa naMwari. Mwari akakuitire gore rino muCovid munomu, Mwari akakuitire munhu waMwari. Hautendi here Mwari kuti vaikushora vachiti unonge wedhongi, but uri dhongi raJesu. I want to pray with somebody who is saying, Pastor, ndoda kupfira pasi nyaya yekuzvitarisira pasi, nditaure pachena kuti ndina Jesu, nokuti Jehovha wakandinhonga nokuti shoko rakataurwa. Kana mabvunzwa
muti Ishe anorida. Ndiri kudiwa naShe, saka ndoda kuti Ishe aite madiro paupenyu hwangu. If it does your prayer, munamati wako ndoda kunamata newe kuvhara rusando kunokosha. Toda kutenda zvikuru kuna vari kusumudza maoko avo. Praise be to God. Mwari akuite zvakanaka. Ishe tomutendai. Haiwa maita changamire, tasimudzirwa. What a sermon, what a word ratapiwa nemuranda wenyu achitaura pachena. Hausi munhu wemanga-manga, nokuti pane Ishe anokuda. Hatidiwi naSabhuku, hatidiwi naVidco chairman, hatidiwi napresident, tinodiwa naJehovha, Mwari wavamwari vese namambo wemadzimambo. Tibatsireiwo Baba kuti kana muchinge matibata, muchinge matizivisa kunaka kwenyu, tisashora, tisashainira vekwedu, pativazivise kuna Jesu akanaka, akandishandura. Tine hama dzedu nekuvabvisa mukati mezvivi vachiuya kuna Kristu. Munyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu, nekuwadza nekwomweya mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba zvizorore pamusoro pedu tose kubva izvino tsamarira Jesu achidzoka nekusingaperi-peri. Amen. God bless you. Jesu uyangihola angiceliyokunye kingasola umsa wake yenawo ngomholena nginokutulo kwezulu mangaki lenaege ngobangi yazi uguti uyeza konke gake ngobangi yazi uguti uyeza konke gake yonkindle luyangihola indleli lulangaye uyangi paukunqoba angifu zengesinkwa ngangithi lweukuhamba nomoya sewomile ngiyabona ngaphambili lo mthombo wosindiso ngiyabona ngaphambili lo mthombo wosindiso yonke indlela luyangihola oyeku thanda lwakhe ngiyathenjiswa okuhle endlini kababale nxa ngithola impilo entsha ngiphaphele ezulwini ngiyocula njalo njalo uJesu wongihola ngiyocula njalo njalo uJesu wongihola ngiyocula njalo njalo uJesu wongihola ngiyocula njalo njalo uJesu wongihola.